Maini. Sisi ndanokumbira pa perfume yangu. Ndogurumuka kwakaitira pevanda sonditora. Omwana, munoona mubedroom haisi nzvimbo yekuti ndeyekutambira kana kuti yekuitira muzerere. I need peace kana ndiri mubedroom muno. Ndotana newewe. Udza maini wabude muno. Udza mufana wakabude muno. Ngabude kana yaomana musade kuti nayaomana makaona ndakanyarara musade kundiedza kana uda kunzwa ndoti chii andi. Nayaomana. Uchikumbira perfume kana usina perfume hauna perfume. Perfume yandospray nenda unospraya wewe. Perfume yangu yari kukumbira. Zvangofanana chako ndechangu. Mari yangu inenge yakashanda ipapo. Kuchi, what's going on? Iyo sandibate mani. Saka uri kunditanzira kuti ndiri kwatotsamwa. Hazvisi kuoneka ndakatsamwa. Wakatsamwa iwe. Handiri kunyangadzwa. Kunyangadzwa kuti Sasha apinda muno machikumbira perfume. Iwe muno mu bedroom muno. Munoda privacy. Anoti kokoko uzina munhu ndikamene atopinda. Kwakasvika ndisina kupfeka. Achivandu wakapa go ahead kuti mimi munopinda in temper. Ndini ndakukansela go ahead havachapinde muno. Baby, chiwo. Ndinda kukansela go ahead ndakapa iyo havachapinde muno andowaona muno. Ukamboda ungakwindi kana maini so. Kamwe ameno kamwe. Face inenge akarema mwana wewe. Ndakuti demba kuti ko chii chatakambomutorera kubva kumusha. Maningi nangu ndauti akarema. Akarema zvingaiti. Akarema achiremei. Ameno. Iwo une problem nemi nangu ere kana. Ndinenge ndakuita problem nemesi. What? Ndinenge ndakutomboita problem nemesi. I told you madhezi kutanga chaiwo kuti aiwa ngatimbomirei kuita mwana because of this and this and this. Ukabva wanyepa ngeuda kuita mwana. Right now uchakutaza kuti tinge tine mwana chi. Tige pesa kandoiramba kuti tite mwana. Ndikazoti takumuda zve. Uchindipa mapirizi kuti ndisaite mwana. Ndinapa mapirizi. Saka ndiani andindowaidi unotenga mafamily planning uchiya nawo ndichinwa saka izvo zvinhu mbechinoziva yangu rekana yangu kuti ndinomaziva mafamily planning hauchiri unonga nitumidza kuti ndotenga mafamily planning. Basi nekuti kawaita handisi kuda mwana. Ikatasa takumuda. Ndiwo wega watanga uchenza mafamily planning. Saka pa problem yangu iri papa. Iri papi chindudza problem yangu iri papa. Da mwana munomu. Unotaura kazvakanaka saka ndozvinoti pekuti utsamwere nekutuka mainini. Unongotaura kuti ndawa. Mainini ndo varitokonzeresa wakuti unonga une mwana pano. Tasiyo zvidota mwana iwewe. Vakadzokera kumusha kwanyatsa unoda waona mwana iwewe panapo. Twitter mwana. Tiki, atina kuirana here pakauya maini. Tawirana. Saka problem iri papa. Hatisisiri kuwirirana mainini vavepo. Saka ndirasa hama dzangu panapo ndo tikungoti mainini ende ichazostika hachada kuti mugare panapo. Saka are you saying that one is not a good reason for mainini to vadzokera? Aiwa tsvaka ndudze reason nemusora zvizvo zvakatodzamu. Kungoti tike hachada kuti munge muri panapo it's a good reason inoita tovaende kumusha. Isina kana anoti no. Baby, pane patikambotaura here nyaya saka nona handidi kunzi baby kana ndichinge ndakatsamwa matsamwiro andakaita. I mean, I also say I don't know which part of this conversation are you missing. And did kunzi baby kana ndakatsamwa kudai so. Kana watombozviita wakaregererwa. So petu sitaura no good mood. Good mood after 9 months. Kana zvezvo kutaura after good mood. Ndamu good mood which means 9 months to come. Ndopane ndamu good mood ndabata mwana. Munhu anenge achitanzi ndinetsera siku nesikati da mwana ndikati anohwazira da mwana ine zvinhu mwana ndakumuda haachaitike mwana waye kutange munhu aitonyumwa aitoziva kuti haazvare manje zvekuchengeta ngomwa nehama yayo pamba panapa ilosi kungofidha ngomwa ndovaziva ndakanokecha nemari yerori. Zvakaoma izvi. Munhu akafa wandakatsipika anogomuka chirudzi. Asi uyu muprofita wacho akatadza kuita zvinhu zvacho. Asi n'anga yakatadza futi. Munhu ndakaenda kuirika kung'anga kuya vakatonditi ndiuye nehembe yake. Hapana chamuchazoona futi. Saka kana ndomuona zviri kumborewe. Maiwe.
Amen. Yuwi. Kumuka. Inini kumukira inini. Wakafa kuti zoda kuya achindinitsa pano. Anonditera kwandakugara nemunhu wangu kuti zvitezi. Nyaya inodzeka sinyore iyoyi. Men, ngenjaona. Mapandiomira. Laliga. Baby. Wewe. Una makadzi besides ngunzane body yakanaka, makadzi munhu kuti. Chipo. Ndikutara ni Ndo zvandisingade izvo. Iwo paunobaya foni yako ukambondiona ndichidongorera foni yako. Pashanisa nambokomenda umwe munhu pafoni pangoka. Anyaya Makadzi munhu here handi artist. Dangonya kukomenda munhu nje. Uchikomenda body yake. Eka ndiye artist ka kuna artist asina body. Ndizvo zvanandotara ndanchikomboka mari kunoruka musoro. Ndazvizi. Ukangondiona ndakazvinyararira zvangu unotsvagira kanyaya. So that ndinotanga kuzokumbira kundoregera ndichikupa mari. Zvaiva zvekudhara kuchengeta kwandi kuita munin'ina wako panapa uzvinzwa. It's a lot of money yandiri kubuditsa already. Munin'ina wako wacho ndamuchengeta naye kuita ngeruhwe achingokwira nekudzika achidhonzana nemakamaziboda ndanga imbiri rodzi. Ndobikirwa nemwana nebra akarembera kudai so inimba napa. Wakutosvika pakutesa bra ari munin'ina wangu. Rinotadza kuoneka nei rakarembera bra rinosvika muno munotadza kuoneka nei. Apo unyazopopota nenyaya iyi. Ndikupopota nenyaya munin'ina wako. Kuti pamwe inodzidzisa china kana munhu abva mumusha uchimudzidzisa kugeza hake. Tochibikirwa nemunhu akachena. Iwo zvokuti poku yandakatenga iwe handizesime poku here ni. Poku ina inowaziya remunhu unonzwa kuti poku inonwa munhu. Poku iri kunwa mubiki. Iwo kana unoda kuti hausuda mubikire iwe. Wakambobvumira iroro. Ndakamborambira kubika. Saka mainini panapa ndakati mainini imba ino yaha yenyu bikai mafesti days waitofara chikafu changu. Ndakati imba yaya mainini. Ndizvo zvakataura here. Alright, kana ndakati imba yaya mainini. Haisisiri yako na mainini meza musina imba pano, alright. Kana ndakati ndeya mainini iwewe na mainini wacho musina imba panapa. Wazvinzwa? Apa njetomboziva kuti Ndara wakuziva kana wanga usiruziva wakuziva. Iwewe na mainini wako chibve panapa. Aisha. TK. Ichiri nyaya kuti Itava TK point TK nekudhara ndichiri kudanana. Izvo zvachadanani. Problem yako imbonya. Ndana munin'ina ndanga iroro kwambo kutanga munin'ina. Yamakanidza ndozvairi ndisina kutora kumusha. Inyaya mainini here kana kuti mainini vaendi vanongodzokera. Iri mubedroom mangu mukana kuti pe. Handisangana privacy. Musi uno ndatoda kuti ndakuwaridzira ndotsvaka kuva romantic ndawaridza mashitsi white. Kako yakakuti gada kuti nditi vakarara vasina kupfeka hembe dzese vari mumushere ndikupinda ndoona makadhidha kamunhu. China akageze. Tiki pamberi panomboti ndamunhu yanganzana. Ndati uri kupikisana nene utore shitsi white uri dai unoda pana kamunhu here. Mina kakadhinda kamunhu kakatoita kudai so. Karipo nemararira kangaita angu iripo ipapo utanga mukatreterwa kudai. Apo wakatona munin'ina wangu kapo. Handisi kukatona munin'ina wako ndikuti family yenyu yese munondimakisa zvinondizoita naumba kwenyu ndikuti zvinoenda kwatezhara vari vanhu vanonditeera vakaona tezhara vacho vakapfeka musukiro tezhara vada ndite sei inini iwe ani ndosuti wakawaperi kwakaenda unorora don't tell me that wautondoremenda zvimwe zvinhu ndosuti yandakatenga pana ina maroro saka wakati suti isingaite kuti uzovaseka nhasi kuti kuti ndakatenga suti isingaite suti iroradza inowachwa ichi ainwa akaye inoda izvozvo suti iya yarembera suti kudai so munhu ndarakwanga vakamira vakadai so vachijegera maoko aya kuti asavharwe kudai nesuti vamira vakadai so but wauzondijegazvinobohwa semukwasha nyaya yako iri papi kunditukira hama dzangu dzese kana watukirwa munin'ina nababa vako zvekuita unozviziva murume akanetsa endaumba kwenyu papano unongotara zvakanaka kuti hauchadatunira mhuri yese unongoti kuti handichada hazvinomikidzwe nai mbonowacha suti yabubo wako ndinobva shamwari ndinobva but problem yako iri papi chimwe yazondodza problem yako iri papi ubva zvondatanga kutsanangura problem yangu hausipopanzwa here ndati timbonyara pamwe hasha timbonyara ita kuti ana hasha nini wendiani andikuti chimbosumela rumu yedu yatitorine iri kunhuhwa mainini
tsoka wanimiita kubva kudai so munhu anongofamba chikutsika kuti chimweti ndecheipa dho anongofamba tata oendawo ndinoenda mazisawira angu muno ndosvika ndoda kushaina une mazisawira angu ndosvika pana makadhinda tsoka dzamaini vanotadza kugeza vanotadza kuziza muninawo kugeza zvine basa riyo pakambuya muningi wako akakurira mapurasi ndakambozvitaura hauna kuzvitaura so wabva kupera staira yake anenge ane zvimarasta nanhasi ndokuti enda nori kwaudi ndakapamare kuri kwaudi wautongoita ngempano wangu wekumapurasi wachi auzirowa indikomita tiri mukichen mukati yese yakatokufita igara wakadai so bebi nasi unokutaurira zvinhu zvanzi hausi kuda uenda unorukwa zvino zvawafana naba munin'ina wangu wekumapurasi ndochiita izvozvo manje seems like wacho une girlfriend utone umwe munhu unokotaura kuti ndane mumwe munhu ndakaona nga munhu ari beta chirega ndinoona makadzi zvangu mubhedroom kana ndine girlfriend TK Handizvi makadabarika. Makati munozvigona. Saka wakundiparika futi. Hasi hatisibarika. Chigone foni yangu chikunetsa pafoni yangu chiya. Gare apa. Nai. Handimuna nondirova. Marowa. Sinoni ndakatokunyatsa kurova chekuche kumunotobira mututu. Ndongozvigona kundirova kwasho wati. Handi pekutanga pepe ndakambokudza kuti upenyu ivhiri. Unogona kutenderera munogona murume mukuru kuumburuka pasafa. Handinozviziva. Nyanda kudedzera isino. Ndakuumburudza kudhara vanochaita sei. Zvakanaka iko makandiwina. Makandiwina ndakagamuchira barika. Aiwa musandisidzire noti nini ndikutotaura nemi mune zvakanaka. Ini ndinofanira kunge ndatokwidza voice zvamuri kuita. Signor. Ndizvo. Chinzwe nyaya yangu panapa. Yanda kudedzera kuti mugare pasa. Mamuda kuenda ka. Handi ndakudedzai. Ndati nyaya yangu. Ndeyekuti mubedroom hamuchauya hamusisina kana bonde. Kana bonde rakuwanda kuchembere nyima iwawa. Uraramira bonde iri. Saka maiwawa ndivo vanhu vanokodzera kupiwa bonde. Ini vanhu vachakodzera kupiwa bonde every day. Hamusi kuvape. Mukurara. Kurara ukazvo. Kana ndikaita karara apa vhuro ndapa munhu bonde. Hamuchaenzanise barika, signor. Munizwa nyaya yangu iri pairi. Barika renyu ndakatitambira. Handina zvokuzviita, handina kokuenda, handina nokuti makazvigamuchirawo kuti ndiri nherera mukati munoita zvamunoda. Saka ndakogamuchira kutwa zvamunoda inini sasinyoro handiti. Ko seiko musisauye mubedroom ndoti nyaya yangu chete nemi. Zvandichaita ndichatirunga kuti ivo maiwa vawe mungogara mese uko. Kugara imomo kutonyatsonakashuwa kuti hakuna zvaitika uko hakuna zvaitika kuti kwese kune zvaitika. Sio munizvo zvamutarira. Mubedroom mangu. Kuzvine basa ri? Sio munizvo zvamutarira. Muromo nyudira izvo. Ndakuzokurova. Ndakakudza pekutanga pepekuti upenyu ivhiri unotenda. Ngotaura nini zvakanaka. Kana uchida kutaura neni taura nini. Ukada kutamba uchindirova ndikakutanga kukurova panapa ndoona kana kucheka nebanga. Wazvinzwa? Signor kana inini ndigona kukubaya nebanga. Nokuti pasi. Nyaya yako iri papi taura nyaya yako. Ndati signor imma muchauya mubedroom umu makukwanda kuchembere yenyu maiwawa. Ndonyaya yangu. Ndichauya. Muchauya rini? Kana zvonesa ndichauya kwamaiwawa wacho. Apa ndapa ndimborespecta bereka renyu makati. Takawirana wachauya kuno. Ani? Vachiuya kumba kwani? Hani makasinyori makati hanzi maiwawa vakugara muneimwe room yangu yanditya. Makati ini ndiri saskam ndakavaka imba iyi ndini saskam vanobadzirana vana vari usvika uchitaura zvisina basa. Signor kainzwa zvandikutaura karimi. Hamute nharo nenika. Imi muri makanditadzira moda futi kuti ndirambe ndirihambo. Oraiti ndichauya nhasi. Makarega. Achaurungoda kurara uchindoona. Hapana mborara ndichikuona ega. Imi muchamakandorara muchiziva. Chakatoti ana personal ashasha wabuda muchiziva. Hamuchiziva here signoro. Iyo mishonga yamakadyikana maiwawa venyika. Ndomuromo wandisiri kuda kunzwa iwe. Musati nditaura zvisina basa. Wakaona ndichidyikiswa wanga uripo. Kana wanga uripo kadi kubata ndati kana wanga uripo. Iwe kana wakaona ndichidyikiswa wakadi kubata ndisadyikiswe. Signoro samuda ndichiziva. Signoro samuda izo. Ndati usataure nyaya maiwawa kana ndichitaura. Handiti. Tungotaura nyaya yedu yopera ipapo. Chete. Stop. Mayangu akafa. Signora muende kandichitaura nemi gara apa signora. Ngorubata mwana wako iye unozvara mwana mukoma. Signora ndakudza ndakakudza pekutanga kuti upenyu ivhiri unotendroda. Wandie munogona kupiti kuga pasa. Muzvinzwa. Ini ndikutaura nemi ndikuti mubedroom hamusi kuwanda. Handiti. Makadabarika imini. Makati vakadzi tu munhu vagona kuvachofa. Ndizvo. Saka muchigoda vachofa. Ndinode kuti zuva nhasi kwamaiwawa. Mangwana kwangu. Muvhare nzeve signora kana ndichitaura nemi.
Pesa pana chikuterere signor. Bajeno zvimakunyanya. Ndozokurova. Ava signor indo kudzorera. Ene zvaizvinezvika. Andi kunyepera ene zvimwana wangu ari kudzikwa kuchikoro signor. Nekuda kwenyu mimi namai wawa venyu. Makasaridza chembere yakauraya murume nekuda imini. Hamusi kuzviona zvese izvozvo. Akafa nei murume wavo? Pane asingazive nharaunda yese kuti murume wamai wawa akafa. Akafa nei? Nekuda imimi nenyaya yekuhwawa kwenyu kuti tunonzi tuchiitwa munono. Dai raika. Tumbuka twenyu chotwa munono wamai wawa. Twa mainono wamai wawa. Makati bheta kunotaramura munono. Chinyarara. Ndakazvigamuchira. Pane vana pano. Handina basa nazvo because ndakambotraya kumbozvidzikisira. Ndikati kubarika ndakagamuchira. Pakutanga makatondityisidzira. Ndikagamuchira. Baba mwana zviriko. Nezvifuti ndikutere bedroom ini ndoda kusevhiswa. Chisa huni ndi. Ndingamboisa ni baba mwana. Because imimika amsoro ndisevhisawo. Ndaunotsvaka magobo. Wakunotsvaka chi? Magobo. Magobo ani? Magobo. Wati magobo. Tati magobo. Magobo ndimai wawa. Magobo ubike. Ngawe magobo acho. Nhasi makasarira muno signor ndikuti azoita wechitu ikoko. Ndikutokutaurirai nhasi zvakatokwidza. Temperature is high. Uyaona ndokuta. Temperature is high today. Ndikutokutaurirai zvokutotaura zvokutaura chokwadi mwana ungoti kudzimba. Ndati uyaona kuti kunomhanywa ikoko. Munonyapa ndakaudza kuti upenyu vhiri unotendera this time wakatokutenderera. Ndikutokutaurirai barika ndikogamuchira tadza kumumba munhu handikushaya bedroom ndikutoshaya kana nokuda kwechembere yakanyanya munakira chiko. Aiwa inonzwa kutondorwa. Hello. Hello, tete makasimbere. Hello. Yeah. Mura itere tete. Fine, kuri saiko. Tete kuna mbomera mushoko. Hello. Hello, kochi the name ononga. Tete bamini wenyu harungopopota mazuva ano. Mpamacho hamusi kugarika. Nyange wakati ndikuda mari yangu yekutenga madomasi chavanenge vachipopota kuti muda madomasi ei musingagone kubika. Izvozvo vanenge vachingotuka Sasha, vachituka musha wese, baba varongopopota, varongotuka nyaya dzecho handitombozwa kuti dziri kufamba sei, kuti nditi ndizvo ndakavatadzira here kana kuti vane girlfriend here. Saka ipapo tatobva utotukana vakatirongedza uendomba kwenyu. Zvakawo matete handichatomboziva kuti ndoita sei, ini ndatopererwa kutokufonerei kudai sokupererwa. Mwananza ndikadishikepo mangwana. Reiti tamukwanisa kusvika nhasi here. Mangwana acho handisi kuziva zvese kuti munhu ari kufungei kuti ndichaona pekurara here kana kuti handipawani. Aiwa anobvuma kuti uwane pekurara mwananza ndosvikapo mangwana kusheni. Reiti tete saka ndindakangokupirirei mangwana acho. Alright mwananza. Tunoita basa. Alright mwananza. Daya zvinoita. Komandidedza kuno kwakanaka. Ndizvozvo. Hanzi. Kakureti. Ti nhasi ndokamboona. Ndichibva kuno ndikuenda kwa Maipeshi. Kwa Maipeshi? Kwakanaka? Kwakanaka, hayi, kwakanaka. Muchidzoka here? Ndokurara nhasi. Ndosaka kuti titaure pane vanhu vakawanda kuti muzonzwanana kuti uyakupopota zvizoita zvakatasa. Mati kurara? Ini ndabva kutonogeza izvo zvinchiti mukurara kwangu. Ataurira kwako nezvei? Kukurara kwangu zvino basa rei? Kawanike kuti kwamukandizotanzika. Mwari mwezi kawanika zvese tiri kugara ndiri kumba kwakwani. Mwari mwezi makararako. Handitika paipa makambo ndikumbira kuti kandida kurara kumba kuna Maipeshi. Tikawirana kuti 3 days. Ndakamboita rana ndakadhakwa. Eka, pezvo makaita kakuradza kuti mama kaniita kana zvinhu zvacho zvisidzo kamunondiite sei inini? Ini ndati saka iwe ini shoti uri kuti handifana kunorara iwo. Handida kuti 3 days hazvisati dzakwana. Handimunzwa pane nyaya yangu. 3 days hazvisati dzakwana. Ndakarara ka1 ko ndikarara 2 kwauri. Handisi ndodzokora futi. Exactly. Apa kungorara nhasi makarara
ayo 3 ndobva dzakwana uko mangwana umeenda umeita dzingani 3 taunenge takataura ndite 3 kuti ndine ka 1 kwenini mhosva yangu here kana kusisina chiripo ikoko munondite sei right anyandainza ndichaona ndodzoka here ndorara ipopo imba bai makada ona ndadzoka ndadzoka asi ndikasadzoka ndarara